2013 ndichitanga kubata wides kusikana nhasi uno ndiripo panyaya gitari makadziswa nani zvangu kurawo zviri mandiri ende zvakagara zviri mandiri kungozvarawo nazvo uchipo ndimwari musiki ndovanodi vanozi mune songo yamakatomborekodha here sofa ndinayo asi kuti tipereke kuvanhu zviri zvirikuti shupiwo sezvo tisati tavawo nemari yekurekoda saka mune masongs mangana makanyora zvinezvi sofa almost 6 songs dziripo plus kune marejects atinobvarura ndovatinoti mabvarubvaru ata kuenda kupi kusango kana takuda kuno Kora vamwe vanoti kana vachinyora masongs vanoita zvekurotswa vamwe vanoti nonary vision kana vachinyora munhu zvinofamba sei muri right vamwe vanorota isusu seina hangu ndokona kungoenda muri mubhawa kana kuti pari pai kana kuti pachechi ndinono vision yandinenge ndichiona ndokona kutanga nezvayo kuti unongoitongoonawo kuti izvi zvinokwanisa kuti zvinofanira kufamba zvakadai wobva wazozvidudzira zvozobudawo pachena pamasongs amudhara wenyu yamunoti favorite yenyu ndei inonzi mude mude nzi mude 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 budu inenge inoti chiyo malirics acho hanzi zvikanzi kana kuti ndingogona kukupa imwe futi munde mune ndikakupa ndinoenda kuomesera asi mundikumbuke mundikumbuke amai ndasvara ndega amai asvanate asvadzi hamawo titinenge tapedza masports kumudzi kwati kutaritari kunyarira nabala kusati hasi kulibosi shora dzako kuda gari but ndazamuchona kuti zvanzi chimwe chikuita kuti musakwanise kurekoda masongs inyaya yemari makamba aprocha here mudhara machiso mukati ndine zvandira kuita izvi nekuti semunhu yari sababa manje ndine ndichiva seninininika ndiri munhu akura kuti ndinoramba ndichinetsa baba vane vana vamwewo varoda kutochengetwa kumashure saka ndiri singadi kudi handimuomeseri mukomana uyo chimwe changu zvekutoti kutemwa ropa richibuda tangofanana asi handidi kumuomesera ini ndakura ina was born 1984 I'm old 38 years ndichisvika 24 December ndienda kukwanisa chi 39 saka kuda kwamwari kurorobe inyasha pamasongs amakanyora imimi yamunoti favorite yenyu ndeipo idzo munokwanisa kuzondi bira kana kunditengesera apa tokubvunza kuti imimi favorite pamasongs orit zvakangofanana nemika ndakutotanga kunyora pamuri ipapo ipapo handisi kunanga kumberi kanyu ndikavona uyo ndichisangana naye
Muzira imwe chete imo mune mafeso. Uyo wote nunura. Uyo na uyo. Ya nechip. Kusangana na sisi. Muzira zire mafeso. Aya aya. Haricha dagu. Iti jaru tanga me manji. Jaru tanga ya babu. Ah, but you were right. Two men about personal life. I'm on a road to Mugara cheap. Posna, Titas our career, Babo, and cheapo change Germany. I'm on a road to Mugara cheap, but two seven about juice in the Bassa Ruton. I'm done. Eh, Kramay, yes. Tinora Ramane, yes. Ye ndosa kawaka zimba zungi ye. Iwa kapone kuri. Wajito shunguru zika wajipotereka wajidi wajidai. Azikura ramaji? Inyash. Do maramiro wa za garasi shunguri. E pati chukuti kura rama inyasha kongu. Asi chiru kutati za kuti music. Kiria yenyu inyato sumukira chi. Toda zishando. Zinenge. Zinoshandisa panyadzi kuti zviitu. Basa rishando. Nemazo. Zishando ramutaura izvi. I drum here, I drumstick here, I guitar, I keyboard. Taura bose rati. Zese. Achida kubatsirai kuti kiria yenyu iendere mberi. Obva zvino kuti no. Simba arda zvinhu zvakadai so. Hazvese. Zvika zvakakwana ka. Ndinotenda mumwe wangu we. Ndinotenda nezvawaita. Mumwe wangu we. Wandipa chidzidzo. Wazoti shukurudza. Yesu kana nhasi uno wakanganwa. Uyo wakakuratidzwa nzira. Ya ore kungofamba na sivudu. Sa elte zemele gitera minare re kumba. Ya iwa remari yeza minare. Remari yeza wase. Mune band. Andina. Uru asol. Mune tazuri re uzita band. E izo zunu zininge ziru mbara. Plus zimu zatira upe zatira kuto zesiramwa kuti nukuti a. Kocheja udari muramu chima. Zikanzire ramu anasedi. Badaya mkuma zimba. Ima mwune reuti tuwa watu kuma zano tutu ningi tutu tutu kukanga nizimcha. Aiwa kana ina tutu wanzi kutu. Apa ntukuna kutu kani kakatu kutimcha. Aiwa nditisi. Mnutuwa chimi. Yee. Kana maburanga no zodia mugega arun poma maska di zuguti tu maska di ramu no kana u adu punduran daga dance azi a kura shuri angu iruguti amone roti magawsiya zewa wais talent ringe no kana wendrambi mafungi arun botere bachukuma. Imimi msema wana nye mkufungwa taa. No chiponti nacho, gitara doko na kuriti. Mavokals doko na watase kukushaura. Bandaka siya izi izi. Kiri yangu imi zingino kuna usumu kina mchana. Wandi bata moyo wangu. Wandi shunguruza moyo wangu. Ukata ura kutisia wawa. Niri mwerezwa. Iwono enta mperi. Aya. Sanga. Ha? Saka teta sei manje kuti career isu iendere mberi. Teta sei. Zvakudai mimi kuti munoona kuti munozvisumudzira sei. Zvino zvifambe zviite. Kuti zvino zvifambe negwara. Zvinenge zvine mutsiniri wazvo iye anenge aripo. Zvikanzi mwana a-a. Iye agara iri nherera. Kugara pasina mai.
Ano shungurudzika onzi adza chikafu. Iya zida. Yei. Sa kuno kumunotu mita mashozi ili kana maona mka. Adito nina zizi. Zi mashozi. Duda utakanda kubudaka wani. Kutubuka. Sa kumunobuda siku wano kakana waseka usiwe kuti simba antaji, antaji mizi. Dati, panenge bachiridza ana mukomaviro. Bova mati isusu ne bend round kana kuti ndiri one, tirakuita curtain raise. Vanoramba here. Ah plus munoona kuti chivapfana va. Kune kuzova nemakaro kwete zvemari. Vanofana isitoroda mabhenda akatoti isimbei. Ava pana vanotanga kusimuka vaka. Vanenge vane dzavo nyaya dzekutoti kunotozopinda vanhu vakawanda vachida kubata bata waya idzodzidzi. Kotozonzi anenge ari makaro newaya. Bati mazati masimba ka. Ndiani? Imi pabhendi renyu handa. Alright, tichipedzisa. Message yamungada kutaura kuna mudhara ndechitakatasa nezve music industry. Kuti zvefamily. Kuna baba? Amunongo muza kuti munongo mutara ndivonewo muda pakuonekwa papi ngiano zviziva aya taura ya mutara kuna varairo taura kuti muda kuonekwa papi enda kuda zvemagitari. Grandi pezvinhu zvakakwana zvemagitari. Nditange nepanguva yaienda onekwa. But munovaimbisa here kuti kana matanga zvemagitari zvikabhodhoro zvinogumira kuchaya. Ayo tibhodhoro. Zvinokwadza kama mizi kireyazi ini kuti emamisi dzakawanda. Wawa nemadzimai. Saka munovaimbisa here ndiri kuti mukamupiwa zvikwanisiro. Munoita serious nekuimba. Ego kundo uyo ndo murespect aka. Zvane ngandiudza ndinonzidzisa. Asi. Zvimwe zvinhu zvokuzoita zvangofanana tingaite ngoita kutaura politics but handisi. Asi politics. Tiri mubatsiro. Zvimwe zvinhu ma stresses anogona ngokungoti ungoita yose yose. But zvisirizvo zvinofanha kuitika. Muraramo yemunhu nemunhu